The late Ambassador Victor Matemadanda was no ordinary diplomat, a decorated Liberation War veteran, former ZANU-PF National Political Commissar, and a key figure in the Zimbabwe's 2017 political transition. Matemadanda stood firmly alongside the leadership during Operation Restore Legacy, which ushered in a new era in politics. Known for his candid and fearless approach, he was a man who spoke his mind, earning both admiration and criticism in equal measure. His willingness to challenge the status quo from within made him a formidable political figure and a respected voice among war veterans. At the height of the Restore Legacy movement, Matemadanda and fellow war veterans chose SMTV TV, now SlyMedia TV, as one of their platforms to communicate their vision and mobilize support for the historic transition. As the nation remembers his contribution to Zimbabwe's political landscape, we take you back to 2017 through this archive footage from our newsroom. Sylvester Tafumane for Sly Media TV. Because at the end of the day, tinoswera tiri pa queue tese, tinoswera tese tiri kufa, atakapinda ma assembly point. You had to find your own means kwenda kumusha kwako. Okay, so as a war veteran, as a seasoned comrade, muriona nyaya dzenyika dzichigadzika sei? Zvatsiridzi. Once tada ku allota solution yenyika to an individual, tiri kuperpetuate a dictatorship. Vanhu veZimbabwe ngavaise musoro pasi pamwe chete, vasingatarisani kuti uyu ndewa kwakati uyu ndewa kwakati, ende vasingaramwiri makudo munda kuti munda wazara makudo ngatichiregai zvakadaro. It's not too late. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. So that was a question from Sir Felix Damara, and vangachibvunza kuti zanzisungirai stosunungura pa makaisungirira. Well, nothing wrong with frustration. The best thing Felix can do is to really come and join the consciousness. Ndaanchitaura kuti pane culture iri muZimbabwe yekuramwa nekublame and so forth. It is very wrong for people to blame war veterans for everything, because taifana unge takapinda tichibatana tichisumudza ma war veterans varwa vaita sei. Taifana kuti tifuse tichipana pfungwa tichita sei. Saka kana tikaita zvekutukana, obviously I go per defensive, because then saka topedzera tisingachaiti zvenyika takuita zvekutukana tichipindurana. So ndiri kuencourage vanhu kuti ngavabise pfungwa iyoyo, ngatitaurei zvinhu zvinoita kuti tiende mberi. In fact, what I think, vanhu vakaita sai vana Dzamara nevamwe vakadaro ngavaite kuti tibatanidze pfungwa. Ndandiri kuda kutaura kuti the biggest political party that Zimbabwe can form is not ZANU-PF, is not MDC, is not NDU, is the collective consciousness of magoals akatariswa nechimurenga. Chimurenga achisi cheZAPU neZANU. Chimurenga ndeche consciousness dzeZimbabwe. Chinhu chinonzi ZANU neZAPU ndo akangove mavehicles ainda kwakanga kuchinda vanhu.
remember kuti kumashure vanambuya neanda nanasekuru kaguvi nevamwe vakarwa, but zvinonoona vari part of the first chimurenga. The first chimurenga is the thinking, the mindset, the consciousness that was there then. And isusu ngatirambe tichifuse atinde mberi. But you know what happened is that pfungwa dzedu dzave boxed in political formations. Weku MDC akaita chinhu chiri right, weku people first akaita chinhu chiri right, veZANU-PF vanongoopposa for the sake yekuopposa. Ava vachiti veZANU-PF akaita vanoopposa. Nyika yoswera yakabatana pazvinhu zvenharo. Tarisa a government of national unity. Largely haina kudeliver zvaiva not deliver, because vamwe vaishanda vakatarisa time kuti tine 5 years, vamwe vachishanda vachiti we want to achieve this and that. Saka kunenge kuri kutongana kwemangoromera, ndo zvinhu zvatoda kuti zvibve muvanhu veZimbabwe. Saka muchaona kuda panguva shoma iri kutevera war veterans vachaita program yekutenderera vachiudza vanhu vasiri a particular party kuti aiwa ngati ingenjei positively takatarisa nyika tisingatarisi kuti iwe uri wekwanhingi kana kuti wekwanhingi, because at the end of the day tinoswera tiri paQ tese, tinoswera tese tiri kufa. You know, utarisai kuti vamwe vane mari kubaby clinic vanoenda kunze nendege. Saka kufoma political party. Hatisi kufoma, we are resuscitating the political consciousness that caused the two chimurengas. And so that what we want is not a name. What we want is the deliveries of the goals. But people will say, why were you not doing that all this time? And nindiri kuti nini ndo nyaya mbotaura yemimba. Mimba inotozvarwa 9 months. You have to create what are known as conditions of a revolution. Ma scientists politics vana Lenin vana Karl Marx vanokudza kuti you don't go to a step before the conditions are ripe. And that cannot be blamed on a particular individual. But because ISU, as war veterans, as maybe war collaborators, as people vangavari forefront, we take the blame. There are things that we promised the people, which unfortunately we did not deliver. But we did not deliver not because we did not want. Ndakuza patakapinda ma assembly point, you had to find your own means kwenda kumusha kwako. And for you to think kuti kune mbereki wandasiya kuzoni zvasingachaiti, because the system was done, exercise was done in such a way that things were confused. Another comment coming from John and Diane in Budiriro 2. You're asking, Anzi, murikuda here kuti President Robert Mugabe vabviswe pachigaro vachireplace kwa izvezvi kana kuti muda kuti vamirire vapedze term yavo. How would you come in? Kana ndikati ndinoda ndiri kugadzira ndakutopropela nyaya dictatorship, it should not be a single person saying tiri kuti vanhu veZimbabwe ngavaite zvavanoona kuti zvinogadzirisa upenyu hwavo. Kana vachiona kuti vaMugabe vakapiwa temu inotevera vanogona kuzogadzirisa zvinhu zvakaondongeka pa 37 years kubva vari 57 vozogadzirisa vane 94 years, zviri kuvanhu veZimbabwe. Asi 37 yadzo idzodzo manga muri moga semaovete kondo pandataura zvekuti ma conditions, and ndati we as war veterans have made mistakes. It's true. Vanhu vane kodzero yekuzvitaura. Pane ma mistakes, pane I agree kuti pane vamwe vedu even who were abused, vamwe vedu vakakrosa kutoenda kusinga doing bad things. I accept, and this is not what the war was all about. Nyaya yanga iri yekusunungura nekudeliver independence, nekushanda nevanhu. Vanhu dei for example vaiziva kuti vacharohwa kuti vazoenda kurally, havaisapota kahondo yacho. But vanhu vakanga vane dzidziso yavakanga vapiwa kuti kana tasununguka tese tichazofamba takadai. And vanhu ma practitioners, the practical people vakanga vachishanda neruzhinji vachitaura navo ndo vamunoona vari kuswera vachinzi vari kuita noise havanzwisisi, because vari kusangana kane vabereki kuti comrade zviya zvamaitaura tiri papungwe kana tiri pape zvabuda ndezvipi. Okay,
In Zimbabwe, there are cases of corruption being singled out as one of the major contributors to the demise of the economy. What's your take? And this is why our people want to create a dynasty. Which people? Iva vanoskera vachitaura zvavari kutaura ivavo. Iye zvino wakaona iwewe the last ZANU-PF Politburo yakataura kuti nyaya iri kupomerwa panana Kasukuere inofanira kufambiswa sei, tikaudzwa nemapepa kuti Jonathan ane zvaapomera vaMnangagwa, saka vaMnangagwa vapiwa time yekuti varesponde. But response yavaMnangagwa isati yauya, response yaMai Mugabe yatouya yekusunungura vanhu vese vasungwa ava vasunungurwa. But ukatarisa vasungwa vacho ivavo vese vane tunyaya tune chekuita nemari neuori. Saka idambudziko rekuti iye zvino corruption yauri kutaura nezvayo iyi hausi kutaura ne corruption yakaita dikidikika, uri kutaura nezve corruption yakaita kuti 15 billion iinde. Okay. Ika-acknowledgewa nemutungamiriri wenyika kuti 15 billion yaenda, asi 15 billion yandabirwa iyoyi hapana inquiry, hapana anything. And mimi sema war veterans munoti muri mapurisa enyika munoramba muchirwira nyika, hamusitomboziva kuti 15 billion dollars yakaenda kuti. Hatina, hapana war veteran anoita mupurisa wenyika wakangodero, ndosaka wakaona tichibuda mujere kuti sungai vanhu vakaba mari, izvozvo zvinokusungisa izvozvo. Saka wakaba muri kuvazi here? According because mutemo malikeges wa akakonzerwa nei vanhu vanoda kuziva. Mutemo uno administrwa nevano administer, ende unoziva kuti mutemo haubvumiri kuti uti pachivanhu toziva kuti kune varoi but havataurwi muZimbabwe, ndo zviri pamutemo. Saka mbavha haisi mbavha kusvika yanzi najaji kana namajistrate imbavha. Saka muZANU-PF mune varoi. Ko kana iwe uchiti muchitonga pachishayikwa 15 billion unofunga kuti chi? Uri kufunga kuti vanhu vekuMozambique vakazoba mari iyo? Uri kufunga kuti vanhu vekuChina vekupi? Okay, saka muri kuti chi kunyika? Tiri kuti vanhu ngavatsvake, they've got a right, because this 15 billion is not for particular individuals. It is for Zimbabwe. And nyaya inoitika ndeyekuti nyika yedu iri kukokotiwa pasi, vanhu vachifunga kuti ndezve ZANU-PF. As is ZANU-PF, ndezve Zimbabwe. And people should stand up and say this is enough, enough is enough. Hatidizvori kuti kurambe uchindira mberi. But kana mukataura muchiti ndezve war veterans, ndezve ZANU-PF, vanoita matumbu vanongoramba vachiita matumbu, vanongoramba vachiba, because you cannot have 15 billion missing and no investigation, no inquiry as acknowledgement. Kuti yakabiwa zveshuwa, yakangobiwa zveshuwa. Pachishona vakazoti kana waona mvi dzaitiwa patsvina yebere, wozva bere ndo rakazi zvino hapana mvi kana zvakangorova kana nemabhonzo acho kana nei, hapana kapisi kakawanikwa. And you think that is normal? And is it true kuti vanhu vangangoziva kuti tatine mari haisipo asi hapasina? Okay, so as the people of Zimbabwe and all those viewers watching us right now, what are the major issues which need urgent attention in Zimbabwe? Unit of purpose. Unit of purpose. Zimbabwe, you know, people were paralyzed. I don't know. I also became a victim. Yakuti ndaitoti ndikanzwa kuti munhu ndeweMDC kandi wakati ndozoropa kumira. Handiti? But inyaya yekutowana wrong orientation, you concentrate on wrong things, zvakakosha zvichiitika musingabvunzani. Zvino there is what I may call stupid allegiance, yekuti vanhu vanoenda kuparliament kana kuti kunoendwa kwese vachiziva kuti mhosva iyi ina shefu wedu, vopedza zuva rese vanhu vachidebata vachidefenda munhu ari wrong nemhaka yekuti ndi shefu wedu. Saka semenzaniso iwe uri kufunga kuti iye zvino parliament haifanira here kuforsa kuti paitwe investigation ye15 billion? And anenge angoda kusimuka anzi mufana uruda kuti udi manje and iye zvino hakuchanetsika ukangonzi out of ZANU-PF worasiwa constituents, baba wangu ndoko akuri kumunda nekupi. Saka unongonosvika wovhunza nhasi tovhotera zvipi zvinodiwa nevakuru. Kune vanoti Comrade Matemadanda is one disgruntled comrade. What's your response?
I'm disgruntled, yes, but the facts are there. Kana ndikave disgruntled ndichingofamba ndichihumana ndine ndisinganzwisisi asingazivi kuti mari dziri kubiwa ndiani, asingazivi kuti mismanagement of the economy, okay, mismanagement nani? Who's mismanaging the economy? Iwe kana ukaona munda uripo, muridzi wemunda aripo, ungafunza kuti asingarimi ndiani. Uyu munda wanzi ndewa Matemadanda awakavatira, wofunza kuti saka asingarimi ndiani. Ndi Matemadanda. It's the SMTV government. SMTV government. Yes. Okay, so let's go back to the comment. Zanzi, do you realize that we still haven't attained freedom of our people? The land is free to an extent. Yes, I also became a victim. And if you want to know, I did not believe before I became a victim. Saka, what happened to me was in a way of enlightening me. When I was chased out of ZANU-PF, I got my farm being invaded, harassment, and so forth and so on. Saka, yeah. Wovunza, because kana tikasunga munhu anditi Oscar, tichiti munhu ane mhosva, zvinofana unoproviwa kukoti kuti ane mhosva. But ukaona pachita 15-16 cases, the same charge, dziri kubuda dzisina, asi dzichingoramba dziperpetuatwa, that means it's harassment, there's no freedom. And you are telling us a lot of history instead of dealing with the current issues. This is Tawanda Nyarara. I'm answering to questions, unless the questions are histories themselves. So, are you saying the president has failed us or ZANU-PF has failed us? Please be clear. Patrick, thank you so much for your comment. Ndakataura kare kuti uya mukomana aikocha Zimbabwe national team ainzani uyu Pasuwa akadzingwa nenyaya yekuti timu yake yaidyiwa. You don't blame vamwe vanhu, usika blame chief executive officer of the system. Munhu ari wrong ndo amugari, because ndo vana appointa, ndo vanoita everything. Vari kuregerei kudzinga iye zvino vafana uyu akarova mari yeZimdef zviri kuzikamwa. Haana kuramba mhosva, akataura kuti ndakatora mari ndikatengera machief echolocho macheya ndikaita sei viramending ega mari yehurumende and onzi haana mhosva, vanhu vari kumurongera. Saka oblema zeki inonzi iri kusunga vanhu yecorruption. Yasungaka, but the application of the law, the political will is not there. What do you expect people to do? Okay, so as a war veteran, as a seasoned comrade, muriona nyaya dzenyika dzichigadzirika sei zvadzirizi? Once tada kuallota solution yenyika to an individual, tiri kuperpetuata dictatorship. Vanhu veZimbabwe ngavaise musoro pasi pamwe chete, vasingatarisani kuti uyu ndewa kwakati uyu ndewa kwakati, ende vasingaramwiri makudo munda kuti munda wazara makudo ngatichiregai zvakadaro. It's not too late. Vanhu ngavabatane vaone the best way to go forward. Ndo zvinoita kuti zvinhu zvigadzirike. Iye zvino tine nhamo yekuti people will always say ndakavoterwa nevanhu. For example, the president will tell you ndakavoterwa nevanhu. Ini ndakavoterwa nevanhu vekugokwe overwhelmingly. Ukabvunza mai Matutu ndo vakazoita. Ndakavoterwa ndisiko ndiri kumasvingo kuti ndinde mucentral committee, but ndakadzingwa nemunhu 1 or 2. Asi pane vamwe vanhu vanonzi vakavoterwa nevanhu havadzingwi. Ko chinonzi vanhu chi? Mashango ekugokwe kwedu haasi vanhu. Because ndakavoterwa nevashango vekwedu ndikadzingwa nevanhu vekuno. Saka vanhu vekuno ndo vakakosha here. Vekuno kupi? KuHarare. Haisi tribalism yamakupinza mukati umu. Pane tribe inonzi Harare. Hanzi Cloud Tulane Lupales. Hanzi, I think this is but naida kutaura panyaya. Naida kutaura panyaya tribalism. Tribalism is not being perpetuated by anyone other than you vatungamiri venyika. You cannot have 37 years muchitaura Mashonaland East, Mashonaland West, Manicaland, Matebeland. Don't you have a campus? Campus mukaisa hapa inotendeka yokudza kuti uku kunonzi chi mopa province, uku kunonzi chi mopa province, uku kunonzi chi mopa province. Haikona kudaidza province Matebeleland. Saka kana mati Matebeleland muri kuudza kuti voho avafana vankaya. Anti avafana vekaya. Homi wezhira. Because mune mchitaura kuti at the end of the day
vanhu vekuma shonaland central vanofanira kunoita kasendro kawo, veku east vanofanira kunoita ari mashona eku east, manikaland vamanyika vanofanira kuinda. Ndosaka uchinzira zvino pane problem yekuti unowana DA kana PA kana teacher achirambiwa mune mwe province kuti asiwe muno, and you say you want unit. How do you have that? Okay, so how do we correct such a situation? Ngazvidzimwe zvana maZezuruland maKarangaland whatever is pataurwe campus inokudza kuti this is Mashonaland, this is Eastern Province, this is Western Province, this is Southern Province. Asika pama platform makawanda, war veterans used to use this term. Zimbabwe is under a lot of sanctions. Mtaureo wako much. Kuti my sanctions are there, yes, they are there. And but unfortunately, my sanctions affect the intended person. Kana ukabisa magetsi uchiti vanhu veZimbabwe vakaure, kana kuti uti Mugabe akaure, zvinongoitwa ndezvokuti magenerator wose anongounganidzwa kuState House, povho yosafa uko kune magetsi. Kana ukati ngakubisiwe mafuta munyika kuti Mugabe akaure, mafuta ese dzimwe mota dzinomira mafuta ese. Saka the intended person will never suffer under sanctions. Vano suffer, they are the ordinary people. Unfortunately, vanhu kana mukafunga kuti vakarwadziwa vachazofunga kuvota, these people are seriously patronized. Now, this one is coming from Jessica in South Africa. Your question is it true that the 2013 elections were rigged in favor of ZANU-PF? Well, that question should be directed to Rita Makarau. She might know better, but I read, and I can't remember, was it in the Facebook, what, someone saying, Rita unozoti takabasi handisuti uchabandisipo here. Whether that is true or not, I don't know. But that one, it is a question that can be best answered by Zach. Mm-hmm. Yeah. Then you wanted to comment on the land issue. Yes. Okay. First and foremost, it is not true that panemun asiri war veterans akatora land. After being frustrated nenyaya yekuve poverty stricken, war veterans akadecide that after all chinhu chatakavimbisa vanhu nechatakarwira kunyanya ivhu, akadecide kuti vaende paland. There is no single person in Zimbabwe who will say akauya naidea. That is not true. Because vanhu vakasungwa, makomrades akasungwa, you remember kwasvosve vanhu vakasungwa, vaisungwa nesystem, negovernment. And the same government cannot say it initiated the fast track. Okay, so who reform. Initiated the fast track? It's land the reform? war veterans. It's the war veterans. Yes. Okay, so then what happened? But now, the war veterans, as usual, become victims because vakaenda vakanogara paland vaka fast track ikaitwa vamwe vakaendawo muma excuse me, and a lot of white farmers were killed, brutalized on those farms. Well, depending on the perspective, and I won't say it did not happen or it happened. Those who have statistics can give us. Okay. And if they are true, who am I to dispute? But where I was, I did not see it. As I'm not saying it did not happen. I read about it, I see pictures, and so when you say fast track, what do you mean? What was happening during that time? Fast track vanhu vaibva handiti voinda paprazi riri padhuze wherever. Risina munhu kana kuti rine munhu vanosvika kutaurira nemurungu, shamwari tauya. Vamwe varungu sekunana Midlands kwataibva uko vaitoti comrades torai iri side iri mondisira motogarisana. Vamwewo vaitangawo zvemusindo zvakangovhengana. But kune authorities ane proper statistics who can. But I want to talk about zvakaitika kune vakaita spearhead nezviri kuitika nhasi. About 80 to 90% yema-war veterans vakapinda muland iye zvino vakatorerwa land iyoyo nematsotsi ari mugovernment. Matsotsi acho ndozvati unoda kundifunza kuti ari palevel ipi? Ari palevel yesystem yegovernance. Nemhaka yekuti kana ukataura offer letter
inobva kuna minister, inoenda pane committees anogara and so forth. Munhu opiwa offer letter, comrade Maiya Garaya Pogara. After 2 years, pano yomo muna itaura kuti I've got this offer letter ne court order, buda wend. Kana zvinhu zviri right. Hatimboti mistake vanogona kuti I double allocation this and that. Why is it not reversed? And why is it that izvozvo zvinhu zvinoitwa kuvarombo? Because ukatarisa munhu displace anga aripo munhu ane mari. Hatitore case yema farms are surrounding Harare. Aita noise yakawanda. Achitorwa vanhu vachibiswa, achiitwa masubdivisions, achitengeswa mastendzemba, otengeswa ropera purazi rese, koya konzi akapa asiye zvodemolishwa, but mari yapinda. Kouya umwe oputsa zviya izvi, makatapiro ohara unokanda uko, otanga okupa. So nzvimbo imwe chete inogona kupiwa vanhu katatu. Saka imane spinning rikuitwa nematsotsi. And in a normal, this has been happening for so many years. Yes. Even pamamchiri ZANU-PF Madzingo. It has been happening, and I'm also a victim. Ziva kuti kuve muZANU-PF does not mean that you don't become a victim. And no concept of victim uri muZANU-PF. Yeah. Okay. Unoitaka depending nekuti uri pa level ipo unodiwa nani. Ndo wangati mbotaura ZANU-PF mamsingadiwe ne system. Akuru. Kana watorerwa uziuti asingakudi apa ndiani, but we became victims. Todzokera kunyaya G40 na Costa. Ma comrades ari kutorerwa minda, Oscar. Ma comrades ari kutorerwa minda. Hapana akabuda muZANU-PF. Asi varongotorerwa nemhaka kuti varombo. Havasi kutorerwa nokuti akawandisa. Kuwandisa kupi? Vachiwandirwawo neiwo zvavo. Comrade asina mari yekukwira bhazi kuenda kumusha anoita mabhurazi akawanda anoadi. Saka muda kubhadharwa nokuti makarwira nyika. Muda kubhadharwa mukasiwa mari. Nani? Saka kubhadharwa pakudii. Saka chanetsa chi kumahovhets dingindira nyaya iri kubva kumahovhets ndiye kuti kudiniko. Ndiye kuti zvinhu ngazvifambe zvakanaka. Ma-war veterans Oscar pa last meeting yatakaita handiti takataura kuti we are no longer going to talk about welfare because the state of the economy cannot support any welfare activity. What we want is the resuscitation of the economy. We want proper management of the economy so that kana upfumi wamira zvakanaka. Yes, hakuna nyika, hakuna army inosunungura nyika inozove nevanhu vanoita varombo kudarika zviri muZimbabwe. The history the world over ndeyekuti kana vanhu vasunungura nyika they are given a gratuity or a pension yekuti vanorarama kwete zvekuita mutambarakede asi zvekuti vararame zviri reasonable. Vanhu vanorehabilitatwa, vanhu vanodzoserwa musociety nenzira dzinoita kuti vanogamuchirika vararame zvakanaka. But muZimbabwe munhu akanga apedza 10-15 years asipo aingokwira bhazi nevhudzi rake risina kukamiwa oenda kumusha vanhu votoshayiwa kuti yave ngozi here, ndo vanhu vaiurawa here, chii chaitika. Munhu achiuya achiburuka pamwe mwana kumusha ikoko vanhu vese vakapera, you are further traumatized and so forth. Just recently, the First Lady, Dr. Grace Mugabe, gave an example and an illustration emphasizing that a post, that of the Women's League Secretary, that post of the two vice presidents, are posts appointed by the president. And the sakavana afano kunyanya kufunga zvakawanda nokuti vanenge vakaappointwa na president. What's your take? Kufunga zvakawanda zvokuti basa riri kufamba zvakanaka here kana kuti kufunga zvakanaka kwekuti kuti vese maappointees vampoko vamunangagwa vese vakaiswa na zvakabva hazvina kutangira ipapo, zvakabva even kunana Kasukuwere nekunana anokuti ava vakaappointwa na president vanongoregwa vakadaro. Wakaionepi nyika yekuti vanhu vanongotungamirirwa zvove zvimumumu oro zvikaona Jesu wanhu akanga ari mwana waMwari aikriticizwa kwaakuzotiwo munhu aapointwa is practically impossible. Constitution yeparty inenge chiri kudii kuti musacriticize. Muconstitution yeparty hamuna chinhu chinonzi first lady ka. Muconstitution hamuna chinhu chinonzi one center of power. Hazvinozve
zviri kupizo zvimanje mufungwa dzevanhu nekutaurirana. Vanhu vanodzingwa basa achinzi kwanzi wakaramba kutumwa na-first lady. It's unconstitutional, hazviko. mukadzi wapresident Ko iwe mukadzi murume uyu ndewapresident. Iwe unovuka kuti wangu anonditi kudii tiri tu. Unoti wangu ndiye anoti regai zvenyu ndichirohwa nemhaka yekuti hamusi president. Regai tichifane nhamo tichitambura. Oscar, I don't want to be involved in these things. Iva mai vanotaura kuti hey, tinozoita zvakatoita, ngavambogona kudisciplina vana vavo tu vagofunga zvekutonga nyika. Asika ndati ngavatange vakwanisa kupa discipline vana vavo vanetsa kuSouth Africa vagozofunga kuti vanoda kutungamirira vanhu veZimbabwe. Because you must lead by example. asi maripots here anongobudawo wai. Kana ari maripots ndo atiri kuti ngavaagadzirisa asabudika. Koiwe waita munyama wewe ungonzi muroi pese pese. Inda unobika doro kazviperi. How do you give that example? Yekuti unomanya around uchiti unoda kugadzira zvinhu vana vako vanetsa South Africa apa vari kudya mari yehurumende variko. Istonyarara manje kuti ime Jesu mwana waMwari wani akatozorovererwa nemazisando pamuchinjikwa kwakuzoti vana vemunhu watidokwera tichipezana naye. Okay, Zimbabwe very soon shall be heading for elections. Toita sei vanhu vofamba negwara ripi as the war veterans? Gwara as to what? Mafambiro politically. My election 2008 our thinking as war veterans is that we must have a bigger political party which is the constituents of Zimbabwe being conscious of what they want to achieve which they have not achieved. Vochiona kuti right rwendo rwatiri kufamba kubva kuEgypt achinda kuCanaan tosvika kosei. It's not for one person to decide. It's not for a political party to decide. Because it's not that vanhu vari muma-political parties havasi kuziva zviri kukanganiswa nevakuru vavo. Vanozviziva, but this system of whipping munhu hatauri independently anowipiwa. Ndosaka uchinzwa uchinzi kuna chief whip ishamu yekurova vanoda kutaura chokwadi kuti vataure nhema dzawirirano. Okay, so right, the opposition is also in the midst. Morgan Tsvangirai is also there. Maimujuru varipo. So many political parties emerging. Is this healthy for Zimbabwe? They are not emerging. They have been there. And in a democracy, you want as many as they can be. And they should be accorded the same treatment, the same respect, the same protection. So as the war veterans, I can quote you on this platform, you don't have plans to form a political party. Why do we form a political party? Because makadzingwa mZANU-PF. Atina kudzingwa mZANU-PF zvotonofoma party. Hapana gororo rinodzinga muridzi wemusha. Muridzi wemusha apa ndiani manje? Unomga kuti zvino unosvika kuti uri kudzinga Tsvangirai kuMDC wosiyani. Ndakudza kuti ine investment yeropa revanhu handitika hapana munhu arimo mustructure who can say he owns ZANU-PF. Izvi zvakutaurwa zvekunzi kwanzi hey Ninge has got the final say. It is the blood that should have a final say. It is the people. The blood is represented by the people of Zimbabwe. So it is the people of Zimbabwe who should at the end of the day say we want to go this way. Are the people of Zimbabwe saying that they've had enough of this present government? If they have not said it, it's up to them, but I think they've suffered enough. Okay, are you saying it as the war veterans that we have had enough of President Robert Mugabe and the present government? To do what? Kuti amchada, chatombode, takutoda zvimwe. Iwe uda kuti ndidzokere kujere. Hauzvizivi kuti we were accused of having authored a communique yekuti hatichadi. Zvinosungisa kazvautaura izvozvo. Hazvitaurwi kana usingadi unongoziva mumwe mako utatarika urimo because ukangoti handichadi unosungwa. Saka kuti ndinoda kana kuti handidi zvinozikamwa nex yangu. But to tell you the truth, yeah. I can never put my life in a 94-year-old person. Undine nchidei asina sekuru nambuya kumusha kwawe ndiani kuti sekuru kana vangove 8 and above vanokwera vachibigwa dovi nevana.
kokuchengetedza tsika nemagariro sekuru vanenge vanhu ndo zvavanofanira. You know, good leaders are not seen by being there forever. They have become good by leaving a legacy. Kovangabve here president mune kupokana kwakadai so saka vakafa voenda nesu kudenga, because a day shall come he's going to go one way, one day or another he's going to go. Vanoenda nesu isitomirira kuti musi wavanofa tofa toseka, because ini ndaifunga kuti kana vachifunga kuti you should superintend over the change you must do it vachine energy, but kana vasina vaifunga kuti zviri kuda kuzoitwa vafa, still is going to go. Zimbabwe is going to remain. Inini mai vangu ndaivada stereke, but the best I can do kutenga maruva achinoisa kugova vakafa vanofa vanhu, but handisi kuti mukuru ndiye anotangira muduku, but one day is going to go. Ini ndogona kutanga kana ini vanangona kutanga, but kese tinoenda. Saka inyaya yekuti kwanzi handingasii zvakadai hai excuse yekusada kuinda, kuti teacher ndatozosvika pakuzviitira weti nemhaka yekuti ndanchitya kuti ndingawane vamwe vapedza kunyora haiwa zvangu kunzvengawo. Saka zvekuti munhu akapiwa 5-year mandate kwamuri hazvishandizvo. 5-year mandate havana kupinda vega muofisi. Ina handina kuti ngavabve, asi zvandataura ndati vakura. Saka kukura kunei? Kukura Oscar, kukura kunazvozve. Kukura is scientific. Handi? Kana uda kuziva kuti wakura Oscar, famba pazvivana zviri kutamba bhora, ukawazi kuti baba chizo ndo yave age yako, ukanzwa zvavo kuti sekuru ndo pawave, ukawazi zvavo kuti mudhara ndizvozvo watove, iwe zvekuti unoti mudhara wakandingira bhachi reudhara ndezvako izvo bati vakuudza. Wakura kozvebasa wakura. Okay, how would you summarize this discussion, Comrade Matemadanda? I want to see people of Zimbabwe united, unit of a purpose. I hate this polarization. People will say I was involved at some stage in it. It's true, but I don't want to remain negative about everything. I want to encourage. Sauro akazoita Paulo kuti, you know, the gospel should go. Yekuti vanhu ngavabatane vasingatarisi kuti zvakaita se, you know, zvinoitwa mupolitics dzedu kana wakadzitarisa ukaudziwa nezvatsvangirei unotofunga kuti imhuka. Even mai mujuru vatakafamba navo kumakembi kupi ukaudziwa nomwe munhu soka vanotoita sekuti hameno kumwe kuipa kwavaita. No, it's not true. It's just that we are very good at talking negative about other people. We don't talk about, you know, positive about things that are developmental. Zvinotarisa ukatarisa gore rino rese nerakapera from ipapa papinda this current government ne structure yeparty iripo, hapana meeting yaunogona kumisa inonzi yakanangana purely nenyaya development. Succession, hey wanditorera chinzvimbo, hey waita sei, ndo zvoga, hey MDC yakapusa, People's Party inofa. Zvinei nevanhu vari kutambura nenzara, zvinei nevanhu iwe, you know, audzwi kuti munyika makashata nesu tiri kure. Ukaona mutungamiriri wenyika achinda unorapwa kuSingapore, iye akazadza madokta ari kuudza kuti muno hamuna hospital, asi kungoti isu vamwevo tesingagoni kuenda kuSingapore kwacho. Saka zvese zvinoitika unozviona pavakuru nevatungamiriri. Saka ndo zvoda kuti zvigadziriswe. At least hatiti vanhu ngavararame zvakafanana, but tinoti ngazvisimukirewo. Unfortunately, we have to end it here. This is just but part one. I know we'll continue with another episode focusing on the war veterans as well as other groups. I know a lot of people would like to come on this platform and challenge some of the issues which came on this platform. This has been a program we call Talking Everything with Oscar. We cover business, politics, entertainment, and so on. Remember, kindly follow us on SlyMedia TV. Faraima Program Zedu. Like our page on Facebook. Follow us on YouTube. And wherever you comment, please tell us where you are texting from. Your parting words, Matemadanda. Ndoda kuti isu as war veterans tiri kuti Zimbabwe inyika yedu. Zimbabwe tinofanira kuve munhu umwe. One Zimbabwe, one nation, one people, one unit. Ngatibvei
mukufunga kwekuti ndiri ZANU-PF ndiri MDC ndo zvatikosta makore ese aya. Ngativei nefungo yekuti chakanaka chataurwa neuyu kana chakanaka kana chakaipa ini ndikanzapo wakanganza ndakanganza ngandibvumewo. Democracy ngatione tichipractice, ngati respectei even mauto edu zvokuti tinoenda parari taakutanga kutaura hey mageneral akadai is taboo. Munodana vana venyu ndo vakachengeta nyika, vakomana nevasikana muri kukanganisa pakati kwete kunoti parari vanhu vachiuchira, dziri kuuchira makororo nembavha idzodzo dziri kuuchira uchituka mauto akarwa. Vana vaya vakarwa ndo vakasunungura nyika, ndo vari kuidefenda. Hatirevi kuti hatadzi, anogona kutadza umwe musi, asi I think they deserve more than what they are getting. We sincerely apologize for the glitches we encountered here and there, but nevertheless, thank you so much for the numerous comments. My comments are just coming through on this particular platform. My name is Oscar Bambuka. Until we meet again next time, thank you so much for joining us. This livecast has been powered by SMTV TV News, a division of Sly Media Productions, specialists in social media streaming and in-house TV productions. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.